Mhuri yeZimbabwe takaenda kunzvimbo yedombosvava mushure mekunge taudzwa pamusoro pevanhu vari kugara mugomo for more than 5 years vachinamata. Takasvikamo mushure mekunge tanzwa shoko nevanhu vanogara munzvimbo imomo vachiti pane mumwe murume agara mugomo iri for more than 12 years achigara mugomo imomo achiti ari kunamata. Asi takazonzwa kuti pane vamwe apostle vanogara mugomo imomo. Mushure mekunge tasvika mugomo takasvika tikataura navo, asi vakati vanzira zita ravo. Mushure mekunge vativanzira zita ravo, takazoita find out kuti ndivo apostle avo vari kunzi vaane 7 years vachigara mugomo umu. Vakaramba kutipa interview, tingangoti vakatinyima interview hazvine uchenjeri. Asi tinovimba kuti panext time patichaenda tichakwanisa kusangana navo. Asi tichisvika mugomo umu takasvika tikaudzwawo zvakare kuti kune vanhu vakawanda vagara mugomo umu. Vamwe vane ma3 years, vamwe vane ma2 years, vamwe vave nema5 years, vamwe vane ma7 years, vamwe vane 12 years vachigara mugomo umu. Mubvunzo wangu kwamuri mhuri yeZimbabwe ndewekuti chii chiri kukonzera kuti vanhu vagare mumakomo? Uyezve kana vachigara mumakomo umu vanozopindirwa here minyengetero yavo? Uyezve vanhu ava vanozodzoka here vachigona kurarama zvakanaka nevamwe mumasociety? And chimwewo chatinoda kubvunza ndechekuti zvipo zvavo zvinozomanifesta here kusvika kuti vazoita mukurumbira? Tiudzei zvizere mucomment section kana mune mumwe munhu amunoziva akakwanisa kupinda mugomo akazobuda mugomo imomo ave nechipo chinokurumbira. Tizivisei zvese mucomment section. Tisuyo nachibanda tichikwira gomo repadombosvava pamvere chena. Alright, tiri kubva mugomo repadombosvava repanonzi pamvere chena. And it was me and Chibanda. Apparently there is an apostle that is staying in this mountain. The name we cannot disclose, but he has been staying in this mountain for over it's now over 5 years, 5 to 7 years. Same applies with the one that we interviewed, Riku Lenora. So yeah, we tried by all means to convince them to an interview. Unfortunately, they could not give us an interview. So that's me. That's the landscape that we are seeing there, coming back from the mountain. But very steep, and I don't have hiking shoes, so yeah, pakaipa. Anyway, those who get to Zimbabwe.